giving hurts. Unaona zviri kuitwa nasisi Olinda izvi zvekupa haisi nyore, hazvisi zvinhu zviri nyore zvinongotorwa just like zvingoti chinhu chingangotorwa for granted. Kupa kunorwadza. Haupe nekuti unazvo, unopa nekuti une rudo. Shoko raMwari rakati give. Give. Isu hatizvo rina basa whether it will be given back to you or what, but shoko raMwari rakati give. In the morning, cast your seed. In the evening, do not withhold your hand. Ndizvo kuitwa kana sisi. Ndizvo kuona kuti nherera shirikadzi dzekuJobha tiri kunzwa wani kuti sisi Olinda vari kubatsira. Tiri kunzwa kuti isusu vari kubatsira shamwari dzaMwari nherera. Pavanenge vachiita rudo rwese urwu, mashoko anowanda. Ndosaka tati tuye titaure newe hanzvadzi sisi Olinda. Panenge mashoko achiwanda, usaore mwoyo. Kupa kwakangofanana nekuturika. Auzive kuti chii chinoprosper, saka uchingoramba uchimwaya pese pese, uchingoramba uchimwaya pese pese. You are doing what is right. Vanhu vanopa vazhinji vacho vanorwadziswa. Hapana munhu akarwadziswa chunhu asingaitire munhu chunhu. Vanhu vanopa ndo vanovengwa, ane bhora ndiye anomakwa. What you do is takamboimba nemwe muchinda so anonzi Beni Hadashi. Pakuimba kwatakanga tichiita takaimba tese somwe, pati yake yakaimba akataura ndinoshuwira mwoyo wauinawo unovenga zvitema. Ini ndakashuwira mwoyo wanasisi Olinda unopa, mwoyo unobatsira. Ndopaunotoona kuine vamwe vanhu vanotanga kuve entitled, kagurwa ka sense of entitlement. Ndobva kutonzwa munhu achitotaura kuti wakatumana nekubatsira. Takakuti here isusu tinoda kubatsirwa. Unotanga kunzwa mashoko akarema sekunzi ine hama dzangu dzine mari inotsvaira pasi. I was thinking of zimtrauzi rinonzi revolution kana mamwe mabhurugwa aso anopfekwa nemachafu anongoti va iri mari. Asi iwe unenge wakabatsira nerudo. Unoziva mumwe musi ndaizvifunga ndaimbotaura navadzimai vangu nevanhu. Tikati tikawana mari toda kungoti one day dai sisi Olinda vaisanganika navo, manje hatizivi kuti vanosanganika navo sei, hatina nhamba dzavo, hativaona, hatisanganawo navo, tinongoonawo pasocial media. Dai vaisanganika navo, taida kuvatengera kana marofu maviri echingwa kana neshuga nemasamba. Tombombonovapawo, timbovaonawo vachiti vachitenda. Nekuti nguva zhinji vari kungopa chete. Kazhinji vanhu vanopa vanokanganwika. Vanhu vanofunga kuti munhu anopa anazvo saka hafa akada kutopiwa. Unotoona vanhu vachitokatuna kuti imari yekutambisa, hai mari isina basa, aiwe kani, rega ndikutsanangurire. Kupa kwe kunotorwadza, kunogona kuita kuti urambane nemaspouses ako. Kupa cheko kwemwe varwadziwa vachitaura kuti uri kunyanya kupa, vachitaura kuti unongo give away. Isusu hatina kana chatiri kusara nacho pamba. Uchipa kumwe kupa sometimes hakubatsire. Vanhu vanopiwa vaive they become very entitled. Generosity hurts. Vamwe vanhu vanotopa kuti une uromba nekuti seuchipa. Unotomboti pirei saka unoromba. Unotomboti pirei. So they can even get into your shoes. Vanokumaka kunge zvinonzi uri bhora. Ende vanovengwa, ende vanokuvenga, ende vanogona kukutsirana, vachivenga kupa kwaunoita. Saka kupa hachisi chinhu chiri kori nyore, but kupaka kunobringa a sense of happiness. Kupaka kuye kunotobatsira kumental health. Ukanga wapa so unonzwa kufara, so unonzwa sei kana wabatsira munhu ari in distress. Isusu katiri vanhu takabva kuvanhu haugoni kuona Mwari in distress wongomusiya akadaro. Ndopaunonzwa shoko raMwari richiti kupa kune mufaro kunopfuura kugamuchira. Izwa kupa chinhu chinonakidza. Kupa unotoona kuna vamwe vanhu so gaisika pane dzimwe dzimba achishaya hana unonyatsoroda, hana tsoroda, akabata pane tumagwavha, akabata tumazaiti kutatu, akakupa, akatora kajongwe kake kamwe chete kekupedzisira kakangosara pamba, akatora kana rokwe rake rimwe chete remavara akakutambidza. Akashaya chekuita. Vanhu vane rudo, vanhu vanopa.
Saka vanhu vanopa vazhinji vanotsondoreswa, ndokutsondoreswa kwauri kuitwa hadzadzi. Ndanga ndichida kuti tuwe tikuratidze kuti tiri kukunamatira. We are praying for you. We remember you in our prayers as you do these good things. Istinofara, you are a good fella. Sisi Olinda, you are a good fella. Mashoko ngauye ngarovere. Mashoko rega kuzviteerera, nukanyanya kuzviteerera unoregedza kupa. Takambona nguva wakambobva kumusha, wakanga wakutaura kuti wakuda kuregedza kupa watsondoreswa. Hazvina basa, ramba uchipa chete. Cast your seed. Cast your seed, ramba uchiita zvakanaka. Nekuti in due season, you shall reap. Upa chinhu chinodiwa naMwari. Mwari vanoramba selfishness. Saka kune vanhu vanototi kupa ikoko vanokutora for granted. Imagine vanhu vese vakatarisira sisi Olinda. Imagine uyaitirwa nechakatakatasira sisi Olinda, havakatarisira sisi Olinda, havakatarisira sisi. Uku kwese vanhu vese vari kumutarisira, vari kungoti titire kwaanowana vake. Haano mhuri yake. Haano business rake. Haano chicha kere. Asi still aita nerudo chete, munongomaka futi, anomakwa futi, anotaurwa futi, anovengwa futi. Hatiti waibata.